zvaunoona pamusoro pangu ngazvishata. Murume kana akasvika ngakuseme kusema unge china ndaite unzwe kunditya pese paunondiona nyatso kuita rema zvokuti ngekuti bhapana baba unopfeka mabhegi ako uchienda. Damai gurura tine mambera ava handizvokuna bhegi zvonyatsa kunaka tine mambera kuna mukudza ndikuti mukudya urikatyire inini here aiwa umeguru nakusumuka kuti muchidya meguru iko ndozvandotoita paizvo nemeguru nemeguru kutienya iporere aiwa ingopora inditikana naitoyambambaira tedu akorezoramba tuye tikana meguru asi nezvinorandiri kuzwa iri unobvukudza yatirikanachichingomwachi handiwane mazosikana yatikana ndakutoshipa ndasumuka muno handina kukuti here mira kudya tichadya pamwe chete atinii hamuna sikuida mozoti ndinezimwe ndandoti chitoramba chingudya yose muna nenzara ungaborambi ipaborambi zose kuti atikazezara nekumukwata aiwa meguru ndobaira ndisikura asiti ndiyadi awidi amukore nezvekwane ndozvikawanitisiponjai besides suga meguru nezino rangu ura chimboimira itonhora imwe yekusvika muhafu nozondipa nezino kana nairo urikungoti iwe ndimwe kusvika muhafu ndichiti iwe uchidya iwe ndomunhu nenzara ndokupa chikafu kuoramba ndorega woti hanzi ndakaipa tii inozomwa imwe tii chichi kunedza nai basi hausikudaiona nzara azvei meguru ndara ndinayo handi asi kuti inini nedzino ndokanoti mboimira itonhore inokasvika muhafu ano inini painotonhorawo pandobvadadini ndobvadana aiwa paurambe tii kai handina kuramba tii meguru aiwa urambe tii ava tii ndoya usingarambi unoirambira chii meguru tiosaseke tinonamboramba tii aiwa urambe tii kunmanikidza tieni maiseiko aiwa kuisei pakuzase imimi semuchimanikidzasiyangu nomoiramba maina nhamo rametika oti aiwa iwa kundimana kupisa vakurungamanakeza wate muchitipisa timbe mwana zauzara wenyu mwana panapa motoda muchitimanikidza umwatiyenyi baba Masculo sei mkomba. Muri sei Moshe muri sei. Ndikuda wakachingwa unza 2 loaves brown. Ne ma drinks 2 pineapple. 2 ne nigikini ne ma lays. Ne mkaka. Kuchi.
Uye muchingo. Yaunza mukaka iri 2, vunza iri 2. Ndofara mazona ndikufarira mukaka zvekuti. Right. I think imi mire yenyu mukoma. Mari yacho anayo here zvaari kuti ada baked beans. Koma ndiye anayo kamari yacho. Aiwa akana. Why you muchingo sarudza one chingwa chamasarudza especially chebrown. Mwana wangu haadyi chingwa chebrown. Why muchingo sarudza? Mwana wako upuka unoramba uchiti mwana wako hivi. Ndadatonga kuza datozokudza hei secret. Imi uisa yenyu muplastic mukoma. Chingowirira. Pafana nedzingirenyera matenge. Iwe nditombopaririti. Iri drink harisiri rako kai. Pane rashadi nerangu. Koini? Iwo unomwa here zvino. Ndasika ndikukudza yedza ndomwa. Ayo. Kwira nemutenge. Mari yacho hapana. Uyani wenyu. Unenge na wenyu ere. Vanoraramirwa vari pamba pedu. Vanhu vanorarama vari pamba pedu. Neguru ini ndiri vanhu venyu vanorarama pamba pedu. Saka paakaunti yangu yairi kuno kuchiisa izvozvo. Zvavataura. Aiwa, zvaizvozvo izvi. Zvandatora izvi. Pamari yangu iri kuno kumochibvisa chini mari. Alright. Inini paako akasara $10 ikoko. Ndichazoya kuti nditora zvimwe. Inini ndindega ndoya panapa. Andini mukumandisira. Aiwa vatora. Ndindega ndoya panapa. Aiwa mongopanzwisa kuti ava vatore zvinhu havana chavanotora pano. Munhu wakatongoya anogona kungodarikawo. Alright. Saka munhu anogona kutongoya asiri ini. Asi ndini inini nashadi but aiwa pari zvino wamira zvakaita inini ndinouya. Iri bometa basi. Alright. Nemiwo. Chingwa chenyu ndochida chiri fresh zvekuti. Ndotogara mazuva nacho. Ndotogara mazuva chaiwo. Maita basi. Alright. Kochina iwe kutaurisa pane vanhu chiko iwe unokuda kuti vanhu ufukure hapa uchingoonekwa. Ayo imi ndimufukura hapa nepauti ndimukutwa hamusikundisiya. Mutodzongotaura chokwadi here kuti chini mukadzi washadi. Mukadzi washadi naiwe mukadzi washadi ndiani iwe? Ndozva ini. Saka uri kuti iwe uda kuroorwa. Usafukura hapa ndinozokumwanyara mari anokutadza kufamba. Sanosipa mama. Alright. Meguru imi misipo ikira matenga ndipari kani. Iwe chiko iwe. Ndagarisana navo mani iwe. Kana uchida sipo mani tengerwa nemurume mani chiko iwe. Kani Meguru chiko. Zvinhu zvangu itasvika ndichirongedza paukupe mazoise paipai nekuti unotaura saka unongoda wedza rubazi anovuka ndiwe patasvika pese unozikanwa kunzi mukadzi washadzi handivachanyanya ubenzi wako iwe ndonita ubenzi wako nzvimbo yese yatasikana kuzikanwa kunzi mukadzi wacho saka ndobatikana pazviri sei ndozonobatikana pakutoti unyatsisa ndinewe unomhanya ona kuita wari kuneguru mozawatisika anotone inyaya ndotokuudzai kuti mubva matanga uchida kutanga mozauti neguruka inyaya ndikufutaura akuzoti nemukuitora seiwewe ndechi chaja anovhara wese ndikutobvunza kuti chaja anovhara here mozati pese raiva ndai kuti murungu womotichie amuzvarira vakukatomboziva apo kati munyakamuona sei neguru pakuita sei neguruka pandiuda kutaura ka ameno yenyu mukasazvitorowo serious kuti mukazomuudzawo ameno yenyu asitongoonesanawo chati mukumuona sei imi hamuna mwana andi ini handina mwana handina nhumbu andi ameno ukoko andi saka waye kuti anozvara here chati iwe kaiwe wazvifunga sei izvozvo zvambopa sei zviri kuuya sei maiguruka iwo wazwa una mwana hauna nhumbu wasikarawo chokwadi chako ndasaurawo chokwadi asi musazvidini jehovha vanhu venyu pandikauya panapa ndakauyawo ndichinyeperewo kuti ndoda ndine nhumba nyese shesheni yangu iri kuchi yekumba kwedu yenhamo yeumba kwedu soswandika saka ndikabva ndangosezvo ndawanawo munhu ari kuda kundirorawo ndobva ndatinyepewo ndikati ndine nhumba saka nhumbu ndikati ainozobatira ipapo saka zviri kundinetsa kuti oreti inini wacho makasvika pandakasvika muchinzi mamuzvari
Inini wacho ndinganza ndizvare. Auzvareka uri kuwedzera kuti zvare. Guruka. Asangwa muzvimetka kwandiri ndega. Nekuti zvakuitika kwauri wakuti pamwe shadza hazvare. Meguruka. Iwe. Paonei mangu. Aiwa. Nekuti zvakuitika kwandiri wakuti hanzi shadza hazvare. Vuraya. Aiwa kana unoti vura chicha uno. Wo. Unondivura sara. Inini amuna ko sai musinga amambobvira mambobuda ere kuti munyatse kuona kuti pamwe mimi motozvara. Mainini. Nyaya dzenyidzi. Muri kuona madhirawo aya. Atine dzimba idzi. Madhirawo ane nzeve muchanzwa mutaa zvisizvo. Toenda kuchipatara negura pandani toenda kuchipatara. Kuneti? Kunotesti wakati nonyora. Nhumbuya ere? Aiwa testwa izvi zvakanaka izvi. Chingosvika ngomba handishadhi ariko. Mungu unotestana kana muchiroenda nhasi hapana kana problema. Negura tipaonei pake. Iwe ini handizorova internet nyaya iyi. Really paonei ka. Aiwa ndisiye kana ndikunanzwa izvozvo maniwa. Ndedza ndinena hanto mani. Ndikazondifunga nerimwe zuva nerimwe ramangwana kuti nyange ndazoenda. Warya nzimba wakuta? Ndakuti. Ndozvawaigona zvokunditengesa zvinhu uchingoti hanzi ndine nhumbu ino nhumbu yacho izvo uri mbuya yemunhu sanda ndokumumamisa. Aiwaka inozoti chika zvipatara zvemazuva ano zvekunokwa. Zvipatara zvekudiko? Zvipatara zvekunokwa hazvishandi. Saka kuti vanhu vese vanga vari muime vanopenga uri mbuya yemunhu. Zvandizoziva hangu ini asi ndikukudza vakanganisa. Da mari yangu yese wakadya nezvandakakutengera zvese izvi zvinhu yacho hauna chauinacho utori urambawo zvako iwo. Aiwa iyo ndinayo nhumbu ndikukudza kuti vakanganisa chete. Ndava kutaurira chinhu kana usati wakambosungiswa aregedza kutondora akusungisa iwe ndiwo uri kuenda kukoti iwe. Handi chata baby unozoti chika pane imwe nhumbu yekuti inononoka kubatwa. Don't tafuze. No mira kandikuudze baby especially matwins ka matwins anonetsa kubata kuti munhu ane nhumbu unozongoona yadini yatukura. Chaundaura mumota munochi izvi vanhu vese vakateerera uchindudza sina nebasa rese izvi vanhu vese votonzwa nyaya yako iwe ndotofamba nomamwe anonga ndapa beba ndoda kunyaya dzako fana vanhu kutaura usandibata fonere tete vako meko wazvinzwa muitaure takumba tichamutaura nyaya yako takumba vanhu vese voda kusvika vako